kusangana zvakare mucherongwa Behind Bars namukoma. Mwakadi mukoma? Mushe zviri sei munofara here? Ndinofara zvangu, ndimukoma anava. Zvinoitwa Gilbert Shua. Gilbert Shua? Ha, zita renyu harisi renyuwani. Shua is Shua is surname? Shua, Gilbert Shua, Shua ndiyo surname. Asi inonyorwa pachishona chaibo SHU. Saka ine yakakupinzai mukati nai mukoma Gilbert? Ndikati ni zvakaitika ilong story chaiyo. Totoratidza kuti takutorai muchiri pamuri pakudya ya wash down mahewa muri kumwa here? Asi mahewa shishi munhu aimuko ichikeni chikeni chikeni yedu mabrera ichikeni nato zvakaitika taka tunga last week iyo pane kambani yehuku iyi inochengeta mabrera yakauya ikatipa muno ndoshanda kukicheni murikuka ndoshanda kukicheni saka wakatigira machikeni idzodzi dzichikanzi chi tamboitowasungwa mbete sei musuke mukangu zvino patakasiya taisaningi chikeni dzine pamoto ndomusi wakabva kauya magadijeri anga ari muchiki musi wacho zvikanzi chi kuda kusakura kana magona mutauro kwamunopinda nakokugedho kuinterest akona takapasakura one day ipo pai vakashaya vasarwa one day takangobudiswa tichimhayamhaya anzi munhu wese kumunda opinda rasiya taisa chi chienzeye pamoto dzichikwati like dzazi nemvura notobikira mumadhiramu ka mapoto acho nemamaya yakaswera ichikwata kuswera muswe apa rodhibreira mangwezia ragara rega rakatoneta paraswera richikwata kudzoka kudai ndauzosvika raporiji chai saka rimwe timu ndanguri taatimu zvadhakwa nyama yaita se yatsva pandatongonobvisa mabhonzo aivha ndatora musika vandaikurunga saka kukicheni kuri kunaka saka mati inyaya iyeyi yamakakupinzai mukati mukomana tingati taita zveivo zvekuyambutsa vanhu izvo kuyambutsa vanhu cross border here aiwa imi cross border inyaya iyeyi inhau ye taita zvekuprofita izvozvizvi saka ndakatiwo tapa vamwe amaikundiso mamuri muprofiti ndichitorira nhasi ndichitori ndosaka muna ndiri kunwa chikeni yemaheu zvagara une nguva kujaira kutikaremaheuka atongoti saka ndakabatsira vamwe amai avangauye nechi nemuripo bhosi tatavira hatibhadhari sedu vatingotiwo amai tikakubatsiraiwo apa munota sei munouya mubhadhara zvino amai aya vana uya nemari ye hanzi ye zvinhu zvenyu hazvina kuita tikati bo patatozvitenda tikati munhu miedzo inouya kuchi kuvatendi saka wakazoya nemwana wavo achirwara ndikatovati muda kuti mubhabhatidze mese mutendeuke muna mate iwo nemwana wavo vatatovabhabhatidza iwo saka taitokunyika kuzita rebaba wobuda iwega nemwana komana wobuda wega saka takatotanga iwo amai vatobhabhatidzwa vanomira kumhiri kwedhemu vatasara nemwana uye vatakanyika pasi kangabude akabva afira mvura i zvino kana zvichiriwoda kuti mhepo dziusumukire ndakatombenge ndabuda kai ndofunga last time pamakauya ndatomboona vamwe venyu vakandiita kudinda tirikurangarira ko zvino mamadzo takanyika kamwana kaye kangabude karambirapo mwana uyu muri kuti angakura sei kahanzi two and half years ikokoko two and half years saka achirambira pasi pemvura kana kuti aiwa saka itori medhaka imedhaka yamakapindura munomu ndo zvavanotaura tanzi mimi madi kumusumudza mwana wako tikati mujesu anogamuchirwa newega munhu nenyama yako nesimba rako hatikumanikidze kuti mugamuchira jesu mai tikati tikukunyika tichikuburisa takukugamuchidza hausi kugamuchira
But asusu ndikusu kuti taitodawo kuti tiyambuse mwana. Asi mwana ndiano jorodwa wakamubata here uchimunyika uchimusomodza ipapo ndopandikuramba kuramba kuti kana neni ndinotaura ndega kuti no hatimanikidze munhu kana asoda kugamuchira Jesu anoita kugamuchiro hatikugamuchidze nomugamuchirawo wega nemoyo saka kakarambawo kana mari madhimoni ekumusha kwawo kana chichi handichaziwawo takanyika paye paye muzita rababa namira paye nguwa ndofunga close to 10 minutes mai wacho paye ndopa watanga kuti naimi wautotiitira hasha kuti mwana wavo ari kuramba kugamuchira uya mabhora anonyatsoitika nemusika bhozi ndakairwa nemusika unoona kuti anenge akapota musika hakuna usina nyumba isingaibvi nini saka vatatonzi tautobuda mei vakatanga kushedzera vanhu vekurodho vauraya mwana wangu vauraya mwana ndakasungwa ndikafunga kuti ndakasungwa ndine gemenzi kurwadza kwazvo kundisunga ndine gemenzi ndikangoti mwari zvine kushata saka apa makatongwa makore mangana apa havandipawo mashoma ndakazonzi 16 16 mashoma nhaye mukoma listen ndinobuda sadi ndasvika kuma 8 uko bhozi ipapa ndainzwa hanzi uyu vibes katewo akabuda kakunze koko ichokwadi majaji akatobvisa makore yawa wawandibvisira anga yanzi 23 vababviswa 7 yekunzi ndokugara zvakanaka newangu inyapakaipa ngotenda nenguva yenyu mukoma Gibson tovimba kuti muchava nenguva yakanaka pamuchabudawo Gilbert vamwe timhunzaudzika nezvemahewayaaiwa ndinochitwendiritazi ndaitoti ndichazokumbirao kana mune zvimamt kwamunozviwana ikoko munokoya nazvo orit aiwa tinotenda ngoma gibe metavasi orit.